pane nhau inobuda ichitogwa nevakomana aivo vekozwa vamuziva kuti ndo machildren of Zimbabwe's War Veterans Association. Vanouya panapa nenhau yashamisa vanhu iri kachitogwa ichinzi aiwa mutungamiri wenyika aiwa anodhisaida kuchuza General Sibanda vamunoziva aiwa vekumilitary uko pana VP Chiwenga. Sana pena mashoko anobuda nyogwa nevakomana vekozwa anobuda achiwanikwa netheir intelligence system. Notibwa subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa pakozwa nyora vachiti a succession battle rages on. Kozwa Intel unit has it that ED is fighting to blow General to succeed him. Sources say he is weighing options to further divide the military, which he suspects is the force behind VP, by proposing General Sibanda as the successor, yet it's a scheme to divide and rule. Ndo mashoko anounzwa panapa nevakomana vekozwa vachisa mudariro vachiti aiwa ndo nhau mamiriro yakaita kuti aiwa mutungamiri wenyika andozviitira nani kuti aiwa titoita divide and rule, titosplita military yacho, ndichuze aiwa General Sibanda pane kuchuza Vice President Konstantino Chiwenga panhau yesuccession. Zvamuri kuona kuti mutungamiri wenyika amaevents akawanda anobuda achitaura achiti aiwa ini ndakuda kunozorora vakomana, zvinhu zvekuti munondindosa kana kudii chimbozvimirai. Ndo mashoko ari kubuda semanyorwa akaitwa nevakomana vamastreets. Mbotize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.